ndamira pamberi pedare mambo mutasi ndamira pamberi pedare mambo mutasi zvese ndezvechokwadi ndikanyika chabatwa nemunhu Mwari aribatsira pamusoro wechangamiro indinonzi Gladson Fuwas. Ndauya kuno ndichiunzawo nyaya yangu yokuti musi wa28 September gore rino ndakadaidzwa kudarira Ishe Muchena. Ndaenda kuya ine nomunin'ina wangu tikapiwa mutongo wokunzi tichibva pamusha patinogara patakakurira ndo mutongo wandakapiwa. Ava ndauya navo kudare ndo vakasvitsa nyaya iyoyi kwa Ishe Muchena. Uchizouve pawakakurira kuti zvaita sei? Haungotauridzwa kuti chikonzero chekuti uzibvepo chii? Zvakanzi iwe uri muzukuru mumusha munomu saka chibva. Iwe uri mukuru. Muzukuru. Uri muzukuru hausiwe mumusha. Hongu. Asi iwe uri muzukuru mumusha kwako unomuziva. Hongu. Unomuziva? Hongu. Saka chikuti chaitaudzawo chii? Ini sekuru vakandirera hanzvadzi yamai. Alright, asi wakadaira iri kuti uri muzukuru. Hongu. Unoziva kuti uri muzukuru mumusha kwako unomuziva. Saka chikuti kugara pachii? Inhau yokuti sekuru vakandirera ndo vakatsvaga kupera kwa1978. Ndati chiri kuti uramba wakagara apa mumusha kwako unomuziva kusaiti mumusha kwako chii? Usikaende mumusha kwako. Ndopandakakurira uye ndo musha wandiri kuteerera uye ndakasiyirwa mapepa estate. Kuteerera musha zveu ndewako. Unokwanisa kuteerera musha on behalf of somebody. Andizvo. Iwe unotara nemashoko ako iwe wega kutaura kuti handiti handipangu baba kwangu ndidamba ndipa sekuru. Ko sekuru haana here wedzidza rake? Wanawo. Saka sei wedzinza iwewo wakuta take over musha wedzinza vanhu vacho vari? Ini ndakasiyirwa musha. Akakusiyira. Do you have anything to written? A will or something? Chinoratidza kuti iwe ndo wakasiyirwa musha. Hauna chilo baba. Hauna chilo. Because this is just a sketch map. A sketch map has nothing to do near ownership. Kana nyaya kutransfer ownership. Kuisa kwa uti kubva kumunhu. There's nothing. Ingori just a sketch map area kuratidza kuti area yaunogara pane crest iri kumamita zakati kusvika pakati apa zvikadai zvikadai pane karwizi apa pane macondos apa pane chii izvozvo zvakupa ownership pomunhu uri kuti ndikauya ndikasvika ndikaenda pamira ndikasvika ndikapa sketch map ndikangoita sketch map this thing patoo pangu ndizvo
ndizvo here? Because apa akapa hazvina bva zvamutaura kuti iyi land iri kupiwa sketch map iyi ndearea yapiwa Ningi neni Ningi muridzi wenzvimbo. Wobva asaina papi pasi. Hapana, this is just a sketch map inotaura kuti sketch map pane dombo apa pane rwizi apa mubhuku raishe kuchena munzvimbo yamambo Mutasa Mudhumeni ndiNyambabvu comments gradient is 1 to 300 contours to be dug 1.5 meters by 45 centimeters, total area pegged 0.564 hectares, farmer's signature nothing. Hapana, this is nothing. Chipepo wacho unochengeta kuwanza makondomba achina izvo chinotaura. And then iyi Mutasa Road District Council permit iyi permit ndiye musi wa 1 December 2023 ndizvo here iwo unozariwa Rose Clarkson Kuwaza. But this permit is in the name of applicant Kuwaza Rose. Permit iyi iri muzita raKuwaza Rose. Iwewe hausi Kuwaza Rose. Iwewe unozi ani? Unozi Clarkson. So it means the Clarkson you are using income documents asili ako to prove your point, which is wrong. Use your documents to back your statements. You don't use other people's documents to back your statements. No. Permit ili utaura kuti applicant for the permit ndiri Rose Kuwaza. Izvi zvava zvatoenda kubatsira futi manje kusemenda nyaya yekuti handi pako nekwako tipe yako permit inoti Clarkson. Tipe, where is it? Show us. Permit iyi yakazonyorwa ini ndini ndaiteerera pastage. Ndati wakauri kuteerera on behalf of the owner. Honorable, wanga uri kuteerera on behalf of. Ukatarisa risiti rwanga uchipiwa rwanga rwakazi Rose Kuwaza. Rwanga risina kunzi Clarkson. Ane zita rako. Asi risiti isina land. Because muridzi weland ndeuyu. Ukaenda kwa-DC ukataura ndinobhadhara mutero, haumborambi mari, they want money, they have the money. Mundimani bambo, ndi Clarkson, $10 usiya, bhuku ripi Nyautonga, kwani kwashe mchena, zvapera. Eta, when? Unokwanisa kunga kubhadhara, uine $600 yakatobhadhara kumutero, asi unobhadharira mhepo. Because hamuna chiro chekubhadharira baba. Ane chikwere ndizvo ndi Rose Kuwaza, haasi kubhadhara mutero. Muri kubhadhara mutero bambo, asi nzika nyika yazvamuna. Pamakatanga utsotsi hwenyu pekunyoresa zita renyu parisiti asi permit iri kuti Rose, ndo pakatangira ukirigidi hwenyu baba. Dai mamwe munhu ataura chokwadi mudai makanyoresa Rose Kuwaza parisiti because ndiyo stand yamuri kubhadharira development land. Saka iyi yaClarkson yamuri kubhadharira ndeipi? Ende kuti ndione futi ka handisi urikuona parona nyaya yako pairi complicated. Mai akashaya ndiyo hanzvadzi yasekuru, ndizvo hanzvadzi yasekuru handisi. Ko sei makazonyoresa iwo utaura kuti ndomwe wakakurira andizvo wakapiwa iwe ndisekuru, ndizvo wataura wakapiwa iwe ndisekuru ndo pawakakurira andizvo. Saka yakazochicha ownership
kubva muzita rasekuru kuenda ramai vako sei risingaendi muzita rako. Zvakaitika ndezvokuti amai ndinovaigara vari kumusha, saka pane zvizhinji zvinenge zvichiitika iwo wainonyakuziva. Iwe kana uine imba yekutauni, roja parinobhadhara mvura rinobhadhara nezita rayo here kana kubhadhara nezita remuzvimba? Kana roja rinobhadhara magetsi nemvura rinobhadhara nezita raro here kana muzita wemudzi wemba? Rikabhadhara kuti mari idzodzo mvura nemagetsi hazvicharevo kuti vapamba pake. Anokuda nyatoto uchapangwa kuita community service yakanaka kunana sekuru, kuti vana sekuru vagare vasi muarias. Kuti vana sekuru vagare vasi muarias. Asi chaunofana uchiziva mani mapapers esa, I think Ishemchena, there's need withdraw this permit. Withdraw this permit. Kusvikira nyaya ownership yaita sei yapera, because chakushandiswa as evidence yekuti ndiri muridzi pamwe, which is wrong. Afanana nemunhu atora matitle deeds epa next door kokwereta mari mubengi. Kushandisa matitle deeds asiri ako kokwereta mari mubengi. Yes. Mapemba permits mfumo unotora anotora information kubva muregister rake. Saka register rashabhuku rakatora information kubva rakatora information yaRose Kuwaza mai wake. Iyi permit zvese zvijenyu but iye mutemo tinofanira kuti masabhuku anofanira kuzosainisa akasaina ndo anofanira kuzosainisa marecipients avo kana kuti mavillage avo. Saka ava vakaita zvekugeti crasha tonotora through logic yekugara because death certificate inofanira kunge ine mhuri yacho vana vavo vakazvarwa vari 4 vakachengetwa mumba, asi ivo ndo vakatonosarenda kuna sekuru musha wacho. Vatori nehwani musikana hwani ndiye akatovakira mai musha iwo. Saka indakangoti chamunotoita ndechekuti endai munoita official surrender muchitendawo kuti makachengetwa mese muri 4 because vana baba vakasiyana. Munoenda munokumbira kunana sekuru taakuenda kwedu. Tikapedzera zvakanaka vakatobva padara ukaenda kumai surprise. Ndakazonzwa kuti iye akasvika kumba ndofunga ndomusi wakabva atora chipemiti chikubva kune loji. Ava vakuda kuti vachigarisane. Ndakatovati munotoenda motonoombera muri vazukuru muri should appreciate zvamakaitirwa. Ndakanyepa futi on this permit. What was the applicant's spouse? Who's spouse yamai wako here? No. Saka then why did you write your name because the applicant's spouse? With what Clarkson Kuwaza, national registration number shall be permitted to use this permit to occupy the land after the date of the applicant without the need to process the session unless the court order directs otherwise. Are you the spouse ya Rose Kuwaza? No, I Then why did you sign? I do not personally fill in that form. Who did that? The guys who Dasa Road was musi waipiwa maforms aya ndaive ndisipo. Izvashamani maakutori ndifukunyire kwakawanda, anzwa. You can't tell me kuti wakomana wekwa DD office kumutasa Road District Council, they do not know the meaning of the difference between the husband and the spouse, and the son and daughter, cannot mother and grandmother, and mother and granddaughter. How is it the difference? Is that what you are telling me? No. So what are you telling me? Oh, I'm telling you, in form E. So it means you cannot use this form in a court of law to defend yourself.
because you don't even know zvakanyorwa. Hausi wakaoriginate this thing. Saka how can you use it then to defend yourself in a court of law? Because already it's told us the formula reads because hausi the spouse yarwes was. Spouse iri kutaurwa apa ndi baba wako. Baba wako akafa. Mai wako akafa. Saka spouse chikutaurwa nezvayava ndiani. Because murume akafa, mukadzi akasara ndiye surviving spouse. Mukadzi akafa, murume akasara ndiye surviving spouse. Saka iwe hauzviti uri spouse yamai wako. Ndizvo here traiwa isusu hatiri kumotoka zvamusina kuera zvibabambo. Ndimi mawaine madhokuments enyu bambo ndiwo tiri kumubvunza zvamakanyora. Hatina kutumbo zvamauya nazvo ndizvo tiri kundomudzosera. Ndimi mauya nepemiti bambo. Handiti zita rakanyorwa ngerani? Ngerenyu bambo. Saka tiri kukubvunza hai zvamauya nazvo nekukubatsirai kuti zviri wrong. Izvi zvinokwanisa kusungisa ife because ipo jani yamakaita. Whether muripo you can't tell me kuti Marimbiri doesn't know kuti applicant zvinorevei. Ndizvo kunitaura Samungure naMarimbiri they don't know kuti applicant zvinorevei. Izvo pakakunetsa ubvawadii? Izvo zvakakunetsa manje. Waifanira kunge usina uchibudisa munomba because wanga uzoti chinhu chine zvinetswa. Sei wazochibudisa? Because wanga ufunga tisu tinoverenga kunze kwebhuku. Tinoverenga mukati bambo. Ndizvo pafunga. Mavhuraundo trial and error. Yekuzi haa ukangona pemiti wachazova nezvehurumende wakangoverenga kurobho watokata. Zvino hatiti izvo bambo. Tingopinda mukati bambo. Mukati. Izvo zvanga chinhu chamutaura ichi. Taenda kochinhonga kuparagraph number 4. Because tingochiziva bambo chirefu. Handizvo. Imimi chamaofanira kuita bambo. Munofanira kuenda kuna nasekuru. Mugara pasi nehama. Waridzi wechii? Wedzinza, waridzi wemusha. Then mokumbira kuti vana sekuru vana mbuya vana mai nini vanani kwangu kwaita kure. Plus handina kukujaira. Ndandajaira hangu kuno. Chindonaiwo semwana wenyu. Kukumbira. Handizvo. Chindonaiwo sechi? Semwana wenyu. Handizvo. Wanokunzwisisa vanhu ava. Wokugurira pawakugurira. Pobva padaidzwa nezita rababa wako iwewe rekwako. Ndipo kwenyu. Yekona zita rana sekuru. Panodaidzwa nezita rani? Rekwako kwaunoziva kuti ndo kwako. Ndo baba musha pako ipapo. Wana sekuru wokuisira huko wokugarisa zvakanaka. Don't fight wana sekuru. Because wana sekuru ndepawako. Hama yana sekuru ndi mai wako. Mai wako iwe. Ndo saka wasina kurwisa. Mai wako paigarapo. Because waizwa kuti mwana wechi. Mwana wedu. Asi iwewe manje. Hauswepo. Saka wana sekuru ngawakubatsire. Iwe uende unozvinenepise kuna sekuru. Notoda kuwatsotsa zvokuda kuita. Uchiwaburitsira sketch map uchiti agreement of change of ownership. Uchiwaburitsira permit. Uchiti ndiyo chaiwo the official title deed yekuruseva. Apo uchiwanyepe wana sekuru ndiwe spouse yamai wako. Iwe kuna mai wako you are the surviving beneficiary. Handizvo. Uri beneficiary yeestate yamai wako.
not kuti uzviti uri spouse yamai vako, hazviiti. Ndosaka ndoti kuti this thing must be withdrawn, chonyorwa zviri correct this thing. The applicant, zita ruzi the applicant nezita remunhu ari kunzi ndiye ari kuauthorize zvakasiyana, hazvifaniri kusiyana ba. Mazwa samuchera zvakutaura. So withdraw this thing, endai mugadzirise chinhu ichi chipe chaizvo chaizvo noti zvachiri, because tiri kunyepa chakafudwa. And I am wondering kuti akapiwa sei permit sei nganga asipo. Saka yakanyorwa sei permit yasipo. Kuzombetwa handover permit yasina kuita feed into kupa information kuti nyorai zvakati haana kuita. Saka chii chakaitika? I told him about it. I was not there. I was also surprised. I got my daughter. Hasn't got to Shamisiko. This was the Asa Kishan Shamisika by Jova, which is was Akashamisika, Zibo advantage. Because Muromar to a council, go and know. Paunosainisa munhu beneficiary pane patori nesignature pazasi paya, ndo paunokutaurira kusaina apo wobva wanyora date, chinyora spouse yako wobva waproducer nenhamba dzake dzechituku, iyo itori forgery. Kana iye ari kuti ndiye haana kusainirwa, akasainirwa necouncil, we will still investigate, woendesa mapepa kuQDE, anobatwa nemasignature. Because my problem is here. Chinozonobata vanhu vakawanda. Isu katara kutarisa. One, Marimbire akasaina pakanzi witness. Akanyora zita rake, he never signed. Akarekomenda Samungure. Samungure akamwira zita, he never signed. Then my witness 1 and 2, no witnesses. Occupant has a signature, but root of mercy. So who signed on your behalf? Because you are the occupant. I only signed when I was given the paper. I was. When? What sign are you? After about 2 months, my papers are issued. Are you sure? Because this paper came. And this is. Could you not deal with? And this is. Do you know for the information they say? Yafiliwa yese zviri correct, because a copy of this iri kukanzwa. Saka kana usina kusaina iwe copy yakaenda kukanzwa yakasainwa nani? Haina kusainwa. Saka iri kuitei what purpose is it serving my files and document? Because occupant pana pakasainwa, but you told me you're not there. But pakazi occupant apa pakasainwa. And vice chancellor registered. Achisign that akasaina on your behalf. This is not a PP. And as PP bo. Ndiwe wakati kwedere tswe. Wakazvitira kupi usipo. Is why those are that guys. Munovhura Pandora box. When I was a child About this issue. Chino chinopedzisira chikashaya value kanzo. Mukachiita zvamuda kuchiita. Musaka ndatigara pasi bam withdraw this thing. And then munobvunze kanzo leyo kuti makaita sei, how did you issue this thing? Wabvunzei magadzirisa nyaya chinhu icho. Musaite kuti munhu yaite sei afambe nechinhu chinomusungisa. Kupa munhu kuti afambe nejeri mudhegi. It's wrong. Kanzura ichino tuupachana. Kanzura ichino. Kanzura kutaura zvavanoita vanodzosera kuvillage. Village ndopa vanoita masignature. Signature yakatosainwa ndeyevamakomana. Uyu akatoita zvekuti ndozvamuti akafonjera. Ndosaka ndati hachisiri right machine izvi ndaichidrowei endai muchigadzirise chinhu ichi. Uyu mukomana ngaatiende kuna sekuru uyu. Agare pasi nechi nana sekuru, wana sekuru kana waine pekumupa odi wompa akazvininipisa kana anyimwa
Chatokwanisa kuita basi kutomubatsirawo kuti hama mwana wenyu muoneiwo tokubatsirawo the decision yakapiwa paprimary court, that one is up here. Joshua has a relationship and he cannot claim that issue. And pachatokumbira pamuti now, since ari bhuku yenyaya kuda muchi chigara naye pasi mumubatsirewo kuite something. Iye wacho wosiya zvenyaya kunyepa kana kuda kuita override zvinhu zvine zvataurwa nasekuru. Aiwa, musha ndewanasekuru, musha wedzinza unoitwa pass on kudzinza hautengeswa hausi kukunze musha wedzinza andi saka musha dzinza rinochekedza musha iyo asi uyu mwana wenyu futi andi akakurira musha mani meni asi ngaazvidzikise aiziva kuti ndakakurira munhu asi handiriwe pano pa handitongi munoba andi mochimubatsira mwana yenyu kuti mungamubatsirawo sei but otherwise izvi zvese zvemapepa zvafamba nazvo neportfolio mutauri kuti mwana usasofamba neportfolio nejeri portfolio zvinhu zvese zvainazvo izvi hazvina meaning when it comes to nyaya yeownership. Handizvo kugara nasekuru hazvirevi kuti wava mwana wasekuru, kugara nambuya hazvirevi kuti uri mwana wani. Ndosaka muzozwa paya kuzwa vazukuru wakaita tu mwana wemusikana nemwana wemukomana, mbuya unobereka wemusikana. Why? Kuti asamba iwe neminzwa nekufara makumbo because ari kuzikana kuti aenda unofanira kuenda kumusha kwake akachena. Uyu wedu uyu anogara panapa ngaabane matombo ngaabaiwe tinomumbura haana kwaanoenda tinaye panapa. Handizvo chiendai mugare pasi nemuzukuru, muzukuru oitawo muzukuru kwayo. pamusoro yechangamiro zotenda nepamukana wamani zviri kunzwa pamuri kuti tigare pasi nemuzukuru uyu pedzisai kuwasa zviri kunzwa pamati changamire tigare pasi nemuzukuru uyu. One, muzukuru uyu haatogari naye ari stable, haarespect ma-traditional values. One, panditori panapa ndinoona zera rangu naye mukuru ndiani but haatondirespect. Saka panondomera because right now pasitendi papapo ndindiri in charge, uyu anonga asipo hapo. Saka zvinotondomera zvamutoenge tigare naye pasi ndotanga kutotaurirana futi naye. Munhu one doesn't respect. Two, pepa rimwe razobuda iro rine sketch iro rakatoita zvokutorerwa baba wangu zvechisimba, akarombosvika pakutora uta mucheni kautomboenda nawo wauzombohudzosera iyeyo. Mai wangu aripo vanokwanisa kundiitinisira zvandinotaura. Saka uyu munhu uyu kuti ndichatanga kutaurirana futi naye chimubatsirai kuti arilokete zvakanaka kuenda kwake kuriko anokuziva ngaye, asi kana asi kuenda imubatsirei amona zvokuta ngatidzikei pekukama ngatisapakakana ibenzi renyu ndimakaribara benzi renyu hatiretongenei ndimakaribara tete ndakabara benzi rake. Saka take care of benzi rorero imi mozoita sei makuseri mozotitaura anoda kudaita kudai zvamamutaura kana aramba wadinoa aramba asi tiri kudaiwa ibenzi renyu ite sei ribatsiri pamwe zvikutaite zvire zvarute uta hwari munotora mutisheni usinei naye unotanga kodzoka kufamba wasodoka uri kufamba nevatsoka iwe utotanga bodza suziva kuti utotanga bodza unozwana kutakura skate bebuka kuti ichaidokutini ukafana tikozodzokareeva pamusori mama ndotenda nenguva yamani pamama
ndinotaura pamusoro pemuzukuru wangu nezvandakaudzwa natete wangu wachifainini Bernard Kwaza. Tete vaigara kumba kwemuzukuru wangu ari apa kunotoneko vakandaidza vachirwara. Wanditi mwana wangu chandakudaidzira panapa, vana vangu 4 vesa ndakaudza kuna baba wavo. Ndogona kuti vataura vese vari 4 but handisi kutaura nditi. Kana kudaro wekutanga Grace uyu ndiye kwanyahanana, right? Wechipiri Patu uyu ndiye kwadirwayo kwamuchena. Wechitatu yeye ndiye kwasipanda mhondoro muzukuru wangu anditi. Wechi4 mukomana George ari taisekwa ndiye kwanyambodza kuondevhari. Tete vakazopesa vachiti vana ava ngavachiende kumisha kwavo. Tete iwane nevarume 4. Ndio mamira zvakaita mama. Okay. Tayanga iri mhepoka taiti ndiyo wind dispersion. So Mondoro chena wondevhari noto azvaitoti paasvika otsudzura. asi mambo wangu muromo wakanditaura ndekuti ava vakura vanava ngavachiende kuvese ndakaudza kumisha kwavo ngavachiende kumisha kwavo. Ndikava pakashayika tete pataigowa hembe ndindanga ndakamira mbutsa spokesman tikagowanza tete zvese tikavataurira pachena vana vavese vari pano kuti mushauro ndewakwaza uno atakusiya responsible ndipedze kwaza pamusha ipapo atete tikatosiya sofa ratakati wakwaza kana tauya tofanira kuwana pekugara pasi pamusha pano pedu tikaudza vesa but dambudzo rataura nyaya yekuti uyo haana respect ichokwadi ndo zvaanoita. Kune murume anogara pamba anozi mapureti takamuti unoona pedzi kana paine zvingakuitika but iye aiona uyu manje pedzi akauya haatauri napedzi anenge achipa masaction neuyo ikoko futi ndokunenge kwakabva mapemits aya amuritaura nezvawaya pakuirana kwavo vakadaro. So ndada kuedza kusimbisa kuti zvamati titaure nemwana wedu but ngaarespekta vasekuru azvineripisi musha hamusimake ndiyo pasi panda zvamafanira kuita manje handingaifo hamuchagari naye pasi as one wotigarai nawo wesorongani mobva mawapa chii mutongo wavo wesorongani wotedzera zvamurudai ndosakatona sekuru the ball is in your court wanange wenyu vari 4 chiitai zvamunoda newana wenyu vari 4 umwe naumwe achienda pari imwe just supervise kuti wasvika here pake wasvika pake because right now ndati umwe pamwe ndiye ega wamwe takatoperekedza mama saka iye chikunesa chiperekedzai vaida vasa